Ndaona zvakanaka kuti titaurire vana veZimbabwe kuti vana veZimbabwe petari papa hapachadi kuita zvekutamba, petari apa pakuda kushinga, petari apa pakuda kudhonza, pakuda dzinodhonza, pakudiwa varume chaivo chaivo vakashinga. Nekuda kwekuti ini ndikazvitarira, ini ndinoona vakadzi vazhinji vemuZimbabwe dzimwe nguva vane nguva dzekumbotishora kuti varume vemuZimbabwe vakapusa, varume vemuZimbabwe vanoitiswa, varume vemuZimbabwe vanoda stereki zvekupihwa zvemahara. Ini ndinotenda Mwari kulendi, ini ndinotenda Mwari. Mwari wakandipa maoko, akandipa makumbo. Handisi chirema, handisati ndaa chirema zvangu. Ndinotenda neizvozvo. Zvekupihwa zvinhu, ini ndingapihwa zvangu zvinhu nana Chivhayo, ndigopiwa zvinhu nevanondipa kana neZANU-PF neivawo varakashi vandipe zvinhu zvekundinyararidza. Asi vana vedu ndo vatiri kuda kuitira kugadzirira ramangwana ravo. Ini zvinondirwadza ini kana ndikatarisa chikoro chiri kumusha kwedu kuchimanimani, zvinondirwadza ini. Kuchimanimani kune kupurazi raRoy Bennett. Roy Bennett munhu waigara pane murungu waigara pane madiamond, pane zvicherwa. Kutaura kunoku pane kambani iri kumaina ipapo yama-Russian. MaRussian ari kumaina ipapo pakambani iyoyo. Ipapo muarea imwe chete iyoyo mune chikoro chirimo chinozwi Charleswood Primary School. Chiripo chikoro ichocho. Chikoro ichocho mukachitarira munochema imi. Munochema makachitarisa so. Hachisi chikoro chinonakidza. Hachisi chikoro chiya chinozwi kanzi chinosevhisiwa kana kuti chinorinovetwa. Chikoro ichocho hachipendewe. Vana vari kugarira pamatanda kutaura kunoku. Vari kudzidza vakagara pamatanda. Asi padhuze ipapo pari kumainiwa diamonds. Road inoenda kumadiamonds inoenda kumamaini ikoko. Hamuitariri. Road ino mota dzinotofamba nemadiamonds dzichibva nemadiamonds ipapo dzichienda nawo kwaanoba ikoko, kwaanozoba vana Rushwaya nana magold mafia kwaanoba. Vanonga vachitonzvenga mapotholes. Mapotholes arimo panga paine third road yanga yakaiswa ndiRoy Bennett kare kudhara. But izvezvi kutaura kunoku yaane mapotholes. Madump truck anongofambawo ikoko achichera road. Bed of Eid havachatori futi vanhu vemudhuze imomo vanoshanda vagari veimomo. Vanoenda kotora vanhu vavo, hama dzavo dziri kunana Bulawayo, hama dzavo dziri kunana kwakasiyana siyana. Havatori vanhu veimomo futi muchimanimani kuti vashande pamaini iyo. Zvinhu zvinotirwadza zviri kuitika neZANU-PF iyi. Zvinhu zvinotirwadza zvinoitwa neiyeyu mudhara iyeyu Gudoguru iyeyu wamunoti Gudoguru. Aiwa hazvinaki mani. Hazinaki zvinhu zviri kuitwa. Saka petari izvezvizvi pakuda vanoshinga, vakashinga izvezvi. Vana veZimbabwe ngatisimuke. Izvezvi petari apa tatosvika. Kutaura kunoku tatosvika. Pakudiwa vanhu vakashinga kuti tirwise muvengi uyu. Totenda baba Mnangagwa makatiratidza rimwe saidhi ramuri. Tanga tisikazivi kuti ndo zvamuriso. Taingoita zvekunzwa naBhobho navaMugabe vachitiudza. VaMugabe vaitiudza vachitaura kuti haumana munhu uyu haaitewo. Munhu uyu anonaka kutuma. Tikamutuma chinhu kuti enda woita chakati ndiye anga achitumiwa iyeyu. Aitumiwa munhu uyu achienda korova vanhu kunana Bulawayo. Kuna nhasi chaiko pane ruvengo rusingafi rwakapera. Handizivi kuti tichaita seiko. Titori nejana rekuti tione toyanana seiko nevanhu vekubulawayo. Nhasi uno vanhu vekubulawayo vanotipaura isu. Pane muganho isu navo chaivo. Hatiwirirani nevanhu vekubulawayo. Pari kutodiwa plani yekuti toita seiko kuti tigare pasi tione kuwirirana tiite chinhu chimwe chete. Nhasi uno vari kuchemera kuti Zimbabwe idemburwe nepakati. Nhasi uno nekuda kwevarume ivava. Aiwa tinotenda mudhara makatiratidza rimwe saidhi ramuri. Tanga tisikazivi ndo zvamuri. Tanga tisingazivi. Chaizvo takatonzwa kuzvi imi chaivo mudhara. Wainzi mukatumwa kuzvi enda woita chakati. Joshua waita. Joshua pakabva Bhobho, pakabva vaMugabe, vakatotaura kutoti muchanatsoona mada zvenyu vana veZimbabwe, mada zvenyu kuti murume uyu atore agare pachigaro apa. Asi muchaona rimwe saidhi remunga musingazivi. Tatenda mudhara. Tatenda.
and taona tinotenda. Zvino tiri kukumbira kuti muchisuduruka ko hamuneti here kuba kwacho naye varume, hamuneti here? Vana veZimbabwe vazara pasi rese. kuMozambique kune maZimbabweni, kuSouth Africa kune maZimbabweni, Zambia kune maZimbabweni, Botswana kune maZimbabweni, kuAmerica kune maZimbabweni. Ko hamunyari here? Hamunyari? Muri kufunga kuti vana ava vari kubuda munyika kudzidza stereki here, kana kuti kuziva stereki, kuda stereki kugara kunze kwenyika vasikadi kugara munyika yavo? Veduwe kushandisa ma-ID edu tinoda kushandisa ma-ID edu, tinoda kushandisa ma-certificate edu etakadzidza, tinotodawo. Saka please vaMnangagwa, tiri kukumbira kuti mutinzwewo isu vana veZimbabwe, tinzweiwo. Izvi hazvisisina basa nekuti kwazi vanhu vakarwa hondo, because imimi ndiyo polisi yenyu yekungoti kwazi munhu akarwa hondo ndiye munhu unofana kuenda, unofana kutonga nyika. Hazvisiri izvo. Tikada kutarira kune dzimwe nyika chaizvo vanhu vari kutotonga nyika idzodzo havana kutomborwa hondo. Iko nyaya yehondo muchikuida yei? Ngatiite nyaya yebudiriro munyika. Tiri kuda nyaya yebudiriro munyika, kwete kuti mungotiudza pese panongoiswa kafunction keZANU-PF mongozwa mongotaura zvehondo chete. Panongoitwa kamusangano kemoto imba masongs ehondo. Munova machida kutityisidzira here isusu? Otherwise imimi kutoenda kuhondo kwamakaita kungoti chete ndimi manga muripo vanhu vakuru, ndo zvakangoitika chete kuti muende kuhondo. Asi hazvirevi kuti izvozvizi hondo ikaitika tingaramba kuenda kuhondo. Kuzvarwa takangononoka chete kuzvarwa, imi manga mazvarwa kare, zvekutoti hondo yakazotoitika imi matokura, ndimi manga muri mumayuthi enguva yacho iyoyo mukaenda kuhondo. Saka nhasi uno maakuuya muchitidzvinyirira muchiti kwai nyika itongwe nemunhu usina kuenda kuhondo. Nhasi uno maakuzvinyirira isusu, mauraya ramangwana redu, maakuda kuuraya futi ramangwana revana vachauya. Aiwa vaMnangagwa, tinzwireiwo tsitsi please, tinzwireiwo tsitsi. Tiri kutongokumbirawo, inzwaiwo kuchema kwevana veZimbabwe. Mudhara wakura wemudhara mukuru, taiti pamwe zvichida pamwe uchaonawo kuti ano regai ndisiyirewo vana ava kuti vaite something. Zvichida pamwe vanotonga zviri nani. Iwe urimo, hazvifadzi here mudhara makurire waita iwayo? Hazvifadzi here kuti iwe unonge wachiudza vafana